Iyo hot topic yetu yanamhlalelani. Hi 3 to 6. I am very worried. I need your help. Nyaya yangu yakamira kudai. Ndakaroorwa nemurume wangu 17 years back. Mushure mekunge afirwa nemudzimai pafirst marriage. Vanga vaine vana 2. Ini ndikaroorwa tikagara hedu, but muimba yemukati maiita kunge munedambudziko. Ini ndaisanyatsonzwisisa nekuti ndakawanikwa ndiri mhandara. Takagara makore akapetana pasina mwana for all those years. Akazotanga kurwara, imba yemukati ikabva yakanganisika zvachose. Ndakagara ndichishingaira nekuti ndaimuda murume wangu. Nazvino ndinomuda. Dambudziko ravepo nderekuti January ndakatanga kufambidzana neumwe murume. Last month I got pregnant for murume uyu. Mukutaura naye boyfriend yangu arikuti ngatibvisei nekuti there is no way murume wako paanganzwisisa. Murume wangu ndichamuti nhai vedare. Ndinoti nhumbu ndeyani? Apa ini ndiri kudawo mwana zvekudaro. Ndibatsireiwo. Ndakatadza ndinoziva, but pandiri pakaoma. Ndodi vedare. Iyo hot topic yetu yanamhla. That's our hot topic for today on a Thursday. A lady who is in a situation, I think at Sanangura nyaya yake, very short and precise, and I think it's very clear to everyone what transpired there and the situation that she's in now. Messages akutopinda. Someone says, guys, vashadaya vakataura vatumwa madzimai aya atina chatinokwanisa kuita navo. This one says, I believe that something can be done if you talk nana tete mugariswe pasi and you explain your situation right from the beginning. This one says that's not a situation, KVG. I believe it's a choice that she made. This one says chengeta mwana wako but wakutobuda mu marriage. This one says aita chake ndiwo mbarume. This one says I believe this is the chance for you to move out and keep the pregnancy. Nekuti makore ese aya wagarira chi mu marriage. This one says vakadzi muchafarini tizorore. And another one also coming in says this is the time yekusiya murume uchengete mwana wako. 0772162651. You're connecting with us. This one says the boyfriend is taking advantage of you. Dai wakangoziya pakutanga kuti iye anombodei pamunhu ane murume. Akuda kuti ubvise mimba akuna zvakadaro. I believe that the best way to go about it is to come out open to your husband. This one says veduwe tichadzwisisa rini kuti nhumbu haibviswe nhumbu kada kubvisa oziva hako kuti zvafira kwako. Another one also coming in says kudzimai avo ngavachirongedza zvavo pambapo vabve. It's coming from Badon who is in Sherwood pa concession. And another one also coming in says tinoitonga sei nyaya iyi iye ari kuratidza kunge atisarudza divi rake already. Hello Star FM, a bad connection there. Hello Star FM. All right, 0772162651. You're connecting with us. Hello Star FM. Hello. Hi maswera sei. Taswera zvakanaka. Munoitonga sei nyaya tanyorerwa nhasi? I don't mean to be judgmental. Mm-hmm. But this is what I don't consider to be a problem. Mm-hmm. These are the consequences of choices that have already been made. Yes. So the only solution for me, for this woman, is to come clean or just take your bags and go. Because you have shown you are unfaithful, you cannot be trusted, and yeah, so maybe just come clean to your husband or pick your bags and go, because already you are provoked. Thank you.
Thank you so much for that contribution. And feel free to share your mind, your sentiments. Tudakudzinzwa semanyorero angu ita ndofunga hapana zvaviga naye ataura nyaya yacho sezvairi. So you might as well just share pfungwa dzenyu muchimubatsira vamwe vari kubva vatsiurawo ipapo kuti sezvataona apa unenge wakasarudza nzira yako hanzi aita chake hombarume. Another one also coming in says my question now, after what you have said, my question now is vana vaviri avo ndeva babavo here, since uri kutaura kuti pamba nedambudziko right from the beginning. I don't blame you completely because your situation is very hard, looking at 17 years of marriage in a situation yawanga uinayo. However, you cheated on your husband and now it's time for you to tell the truth or see a marriage and uchengeta mwana. Hello, Star FM. Maswera say. Taswera zvakanaka baba, please go ahead. Muchandiregerera baba nhari yabve yadimbuka. It was a terrible line. You can try again at 0714-414-413 or 0772-162-651. Hi. Hi, KVG. Hi, waswera saidi. That's fair. Inineka, I think this guy ndiyakatotanga kutomo betray the husband because ana kutaura chokwadi. And this lady realized atova mu marriage kuti there is a problem in the home. So this guy was also unfair. If anything, she has to be prepared for war. Both war is going to come either now or later. Decided to what is anongodza murume wake votaurirana vari true votaurirana kuzvikwanisa haasi kuzvikwanisa vosiyana. Iye the husband has to decide zvaari kuda, but zvokuti haabvise nhumbi asina kana mwana hazvibudi. Pamwe ndega mwana wake ega, saka anga achengete nhumbi yake audze munhu chokwadi obva tomudza kuti iwe ndowakatanga undibetray, do not tell me the truth. But this is what has happened, and I'm sorry it happened this way, but ndozviripo hapana kutamba. Thank you for that. Let's also consider that this man is sick. Naye munhu atonzi ari kurwara pari zvino. Nawi yakangoma sikuti izotanga kufambirwa ari in that state. That's my thinking. Asi ndo patasvika. This one coming in 717 says KVG nasaki nedare marriage imba yemukati kana asiri kukwanisa kunge ari baba ikoko. I feel kuti ngango buda mumba ochengeta mwana in this situation. Star FM, hello? Hello, Star FM? I think we're having a challenge with our phone lines, but you can keep trying again. 0772-162-651 and 0714-414-413. You can also try our landline number. That's 0242 code for Harare 660897. Hello, hi. Hello. Hi, Maswera say. I want to swear zvakanaka. Let's be fair, man. Uyu munhu anenge atodawo mwana. Saka zvokuti azobvise nhumbuka itori drama. Ngaangobuda mumba atonochengeta mwana wake because at the end of the day anofa kasina mwana. Let's not be harsh on this woman. Okay. Saka muri kuti abude zvake mumba asi zvisina tsananguro kana ku-explain out to the husband. Kwakungoti ndakubuda marriage. Notakada kutsanangura andoti panotozviita hondo dzisina ngaangobuda. Okay. It's normal vanhu vanongosiyana mazuva ano. Yeah. Yeah, can we normalize it? Zvakatooma veduwe. Ukaona munhu abuda ma-circumstances anenge atosunda kuti munhu obude. 0772-162-651. Saki, your side? Yes, 636 says, I think it's a number from Angola. She should tell her relatives who can advise her hubby and tell them that since she was unfaithful, she is thinking of ending the marriage and keeping a baby. She may be surprised that her husband may understand the situation and adopt the child since the fertility problem appears to be on his side. And then another one, and irkuti chiri kundinakidza ndechekuti murume wangu ndinomuda yet uchimuchita apa sarudzo yava yako but wava kutozova a single mother because boyfriend inokuda uri pane murume wako. Yeah,
And kuyambira kuti ubvise mimba. Yes. Yeah, because dai aiziva ka kuti pachazoita dambudziko rekuti tichaexplaina sei mimba iyi kumurume wako. Ataimboita zvinhu zvinotiita kuti tisvike ikoko. Right? Yes. Yeah. Yes. And then another one says, Hello. Hi, Maswera. Taswera zvakanaka. Please go ahead. Right. I said correct, you are 17 years. Yes. 17 years is a joke. Yeah. And they don't say, so, for 17 years, they are very unfortunate as a society. We're very brutal on women because they get this. I don't think it was unfaithful if he did that. Someone should have been justified. So, I don't know. The circumstances are very unfortunate. It's not good to cheat. Please don't get me wrong. I'm not saying it's a good thing. And I think I get all decisions. If he was in that position. Yeah. Thank you. I think it's in one market. Achengete mwana atsanangurira murume here kana kuti akutongobuda mu relationship. She has to talk to her husband, definitely. Okay. Because at the end of the day, she can't just say 17 years of marriage, disrespect and just go out there. Yeah. Okay. Whether to take on the child or to take your business go, of course she might be humiliated. I'll get the release also. Because she might be shunned and humiliated. But at the end of the day, that's how they keep happy and take care of her. Yeah. Thank you so much for that. And I hear you there. Kuti zvinenge zvakaoma kuti uzoda kutanga kubuda pachena, but I think that's the only way to go about it, because imagine magara mese 17 years plus wongobuda kuti handichada but kozonzwikwa because they patori neukama zvichazongozikanwa kunzi kwane mwana, so you always come back to a point iyoyo kuti maakugara futi matare muchida kuexplaina kuti saka ndo zvanzvaitika, because people will always look mwana ane makore mangani vakabuda mumba vane so it's important, I think, kuti you come out clean before you exit the relationship. Maswera say tinotenda. Please go ahead. Tanga akagara ita blanda akaona problem nautaura aifana kuconsulta vana tete nana kuti ndo problem iri mumba mangu. Yes. Right. Adaro pamwe paigona kutoverwa bamini iko no mwana wanga ari wemudzinza. There was not going papa sina problem. Okay. Saka apa akutongofamba zvake kutongoenda mwana achikurudzi kuti afanirwa kuabhodza mwana because almost that 10. Thank you so much. So hanzi makufamba mai nekuti nyaya iyi pese pazvaiitika maifana kunge makataurana natete kuti ndo dambudziko randiri kusangana naro, asi ndofunga explainawo kuti right from the beginning she was unsure. Yes. Because she also did not know semunhu akawanikwa ari musikana. Maswera say KVG taswera ndasaki taswera maskera zvakanaka. Taswera uyo mukadzi uyu akatadzawo akadai akangogara abuda pachena, nyaya yake yosorovhiwa zvinezvi chero akatsvaga ake rubatsiro hapasina akatoitadza. Changosara ndichokuti aende kuvabereki vake unoskotaura kuti akatadza murume aripirwe ake semunhu akanga aroora achida mukadzi wake. Iyo unogara ake nebenzi rake raakamupa mwana. Dai angaida zverudzi angadai angoramba ari kurudzi ikoko, akaita rudzirwo. Ndinotenda. Nzira yekubuda nayo muri kureva here kuti akuenda kumba kwavo ndokwaachanotaura situation kana kuti achaudza murume wake? Ndoshona chaiyo kutoenda kuvabereki vake unovatsanangurira kuti ndo zvandaita izvo. Okay. Ivo vouya vokumbira ruregerero kune munhu akavaroorera kuti benzi redu ndo zvarakaita. Odzokera hake kumusha kwake. Okay.
Understood. Maiita basa vabva vataura kuti mutsika chaidzo anenge akutoenda kumba kwavo ndo kwaanotaura kuti ndakanotadza, then vakuru vanenge vachibvawo kumba kwavo ndo vachauya vachinokumbira ruregerero to the family akabvisa pfuma to then say kuti tinokumbira ruregerero ndo zvaitwa nemwana. Star FM. Hello. Hi, Maswera say. Yes, KVG. How are you? I'm good, thanks, sir. Please go ahead. Okay. I would like to correct you on what you to blame mukadzi. Okay. Well, mukadzi apera kuti pane zvakakanganika zvemba mukati zvachose. Yes. Unfortunately, I know council kuti chakakanganikira ndichi. Yeah. And then for the past 17 years, you don't tell me what I want to do. They don't know for the past 17 years. A lot of time. Mm-hmm. Yeah. They want to go and give up by what's not going to question. I'm going to say. Vakaita. Zosiya mukadzi asina choice. And pia wacho anakuzo age yake mukadzi kana makore mangani, mukomana wake boyfriend yake makore mangani, uye the current husband ana makore mangani. Nobody zvinobatira futi kuti penetrate into the hot issue. topic, yes. Yes, waona manje. And kuti how long kuti anga akasiyana makore akanga yakarida boyfriend yake iyi. Angataura kuti I think January ndo paakabata mimba zvichida pamwe vangwane kanguva vachionana. You see now. Saka zvatara mukoma kunge namba kwavo ochadza kuproduce correct procedure kuti imba yachaida possible DC. Yeah. Anogara mumba kana zvakadai zvinoitika. Yeah. Well, just a correction there. She said vakatanga kuonana January and then she realized kuti ane mimba this. Okay, yeah, I think she's about 1 month. 0772162655. One more of your messages, your phone calls after this. Stay with us. It is our hot topic. Guys, panyaya iyo kaomanaka. Sorry KVG apa sitomboda mhora. Ukona richi uyo mukadzi akakanganisa uyo because iye ari kuti akapinda mumarriage murume uyo ane vana vake 2. Ane ndo zvataurwa here hazvinanzi ane vana vake 2 here mukadzi wake wekutanga akafa then iye achibva azopinda mumarriage ne ndokubva atadza iye ndokubva atadza kubata mwana atadza kubata mwana pa 17 years here guys izvezvi akuzonoita nhumbu murume akurwara ko akadi kungoita ari fit akadi kugara audza murume kuti shaona zvemimba zvaramba ini ndangofunga kuti tiite dzimwe plan kana kuonesana natete kamanaka uyo mukadzi uyo ipfambi mani. Yeah. On 0772162651, getting a bit emotional there, but yeah, ndo zvainotoita hot topic. Sometimes ukapfeka butsu dzacho dzinogona kutokushinyawo. We are checking out some of the messages that are coming in fast and furious. Unfortunately, we can't keep up. Let's try line 1. Hello, Maswera say. Hi, KVG. Maswera zvakanaka. Taswera hedu. Mukadzi uyu zvaakaita hazviko asi chakakosha kuti ataure nemurume wake. Murume wake anogona kuzvitambira and zvinogona kuzobatsirawo kuti murume akwanise kutestawo vamwe vana vaakasirwa neakafa uyu kuti vaonoti ndevake azive kuti ari kungochengeta vana vasiri vake vese. I think ndo zvinhu zvingatoita apa. Asi zvekuti angobuda mumba ongoenda achisiya murume asina kutaura ano hazvishandi. Ngatanga ataya kutaura naye oonesana kana atadzawo kunzwisisa murume oendawo mukadzi kwaanoenda. But I think zvinopawo light kumurume kuti azofunga kuti vana ava ndakasirwa ndevangu here kana kuti then zvinobatsirawo. Tinotenda a different angle coming in there to say if she was patient for 17 years, pasina mwana arikuya, and now she's dating this boyfriend arikuti vakatanga kuzivana in January, and now I think she's about a month pregnant. Zvichireva kuti pamwe maybe the problem is not with the wife, maybe it's with the husband. So kubudawo pachena pamwe kuchachenjedza this guy kuti atarise kuti vana vaakasirwa ku first marriage ndevake here. Hello, Star FM. Hello. Hi, Maswera say. Taswera say. Taswera zvakanaka. Right. Nyaya yamuri kutaura iyi amai havana kutaura chokwadi. Vane nyaya vari kufanira kutaura isiri nyaya yekuti 17 years murume haana chaanga achiita. Pane nyaya yavo chaiyo yazoita kuti vatsvage kuti muna dada nei muna January tichizotaura nenhasi aiwa
nyaya yocheche ngavataure kwete zvauri kutaura izvi vagara pasi vakanyatsofunga kuti right how do I address my issue ndikandikande nyaya yangu kuredhiyo itonge nyaya yemunhu wese no that's not it amai vari kuziva zvavakaita ngavataure nyaya yakazvimirira kwete zvavataura zvaizvi we can plot this. Sounding good all the time. We are Star FM. Thank you so much for choosing us. Unfortunately, we have to shut it down. Remember, it is our hot topic. My name is KVG Ndiri. Be good, be kind always. Saki G on social media, the big one.